Tinokuchingamidzai hama zvotopinda musabata dzvene raMwari, muzuva rorereka, mimvuri yorebesa, sabata raMwari rotanga. Mwari Baba Samasimba, tinokurumbidzai. Ishe Jesu mwanakomana waMwari, tinokurumbidzai. Zarurai magonhi, Ishe mweya mutsvene, tidururei mweya wenyu. Amen. Ngatipindei pamuteuro. Ndimi Mwari Samasimba, makasika nyika, mhepo nedenga, mukagosikazve zuva, imi ndimi munotida. Ndimi Mwari makasika maruva nemiti, makasikazve usiku nesikati, ndimi Mwari munotida. Mwari Samasimba makasika mwedzi nenyenyedzi, Mwari makandisika ini, ndinoziva kuti munondida. Tinouya kwamuri Mwari madekwana ano. Mwari Samasimba, mune simba rose, ndimi makasika zvose zviripo, zvose zvakasikwa nemi nokuda kwenyu. Ndimi mambo wazvose. O Samasimba, mabasa enyu akakura seiko, nzira dzenyu dzose dzakarurama. Ndimi Ishe wamarudzi. Ndimi makatipa gwayana renyu, Ishe wedu Jesu Kristu, gwayana rakabayiwa. Ndiye wamakatipa kuti atengere imi Mwari, vanhu vose vendimi dzose dzapasi namarudzi ose. Aiwa, tichaimba rwiyo rutsva pamwe chete navazhinji zhinji vari kudenga, nengirozi dzedenga, nehondo dzedenga, nevose vamakadana kwamuri, vatsvene, ivo vakanga vakatendeseka kwamuri. Tichaimba tichiti kubwinya nokukurumbidza nesimba ngazvive zvaJesu. Gwayana raMwari ngaribate ushe. Tinoimba haleluya. Amen. Ishe Jesu ndimi gwayana rakabayiwa. Ndimi makatengera Mwari vanhu vose nendudzi dzose. Ndimi Mwari wedu mune simba rose. Batai ushe. Haleluya. Ndimi mambo wamadzimambo, ndimi Ishe wamadzishe, ndimi mwanakomana waMwari waanodisa. Tinoda kukuteererai. Tumidzirai mweya wenyu mutsvene utizarurire nhasi uno zvatinenge toverenga magwaro nokunyengetera. Mwari Samasimba, tokurumbidzai. Ishe Jesu mwanakomana waMwari, tinokurumbidzai. Ishe mweya mutsvene, tinokurumbidzai. Amen. Amen. Nhasi uno tiri kutaura pamusoro pekuvandudzwa. Tichiri pamalevels of fortification. Nhasi uno ndiri kuedza kutsanangura, kudurura kuti sei zvakakosha kuva nemurayiro navaprofita nemurayiro unobva kuvanhu. Tiri kutarisa namba 3. Kana Mwari akandiitira nyasha ndakararama, zvichida ramangwana ndichakutaurirai pamusoro penhamba 10. Nhasi tiri panhamba 3. Pamalevels efortification ataitaura, takataura pamusoro pemupiro. Zvichida makatarisa pamusoro peskirini renyuwa, muchaona pakanyorwa pamusoro pemunamato wesabata mumwe wandakaita wakanyorwa kunzi mupiro. Ipapo makaenda ipapo muchanzwa ndichitaura pamusoro penzombe, pamusoro pechipfuwo chinobva muchikwere chakaita sei segwayana kana kuti sembudzana. Ndigotaurawo pamusoro pamagondobwe. Muri kuzviona chikuru chii? Inzombe kana kuti mombe.
gondobwe kana kuti gotora ndizvo zvinotungamirira. Makwayana kana kuti sheshe zvinenge zvichitevera mushure. Ndo zvatakataura pamusoro pemipiro iyi. Tikati zvakakosha sei kuisa minyengetero yedu tichiincluda chii? Mazwi avaprofita, tichiincluda chii? Mirayiro, tichiincluda chii? Mirayiro yakaitwa navanhu asi yakarerekera kune mirayiro yaMwari. Imi munoziva kuti Ishe wedu Jesu Kristu akauya nemirayiro. Haana kubvisa murayiro, wakauya nemurayiro. Murayiro waakanga auya nawo wakaita seiko? Mutsvene. Haana kuti mirayiro yakanga yaiswa ichibva kudenga, kunyanya-nyanya mirayiro ine gumi, haana kusvika akasvopfudza akati uyu hausisipo. Akaichengetedza yose, asi akauya nemirayiro mitsva. Mirayiro yekuita sei? Mirayiro yekuvandudzwa, mirayiro mitsvene. Nhasi zvatadaro izvo, hatichatarisa mirayiro yechi? Yavanhu. Nekuti sezvandambe ndichitaura pamunyengetero, Jesu ndiye chi? Ndiye mambo wedu. Naizvozvo tinotaurisa chi? Mirayiro yaakaisa. Tichinzwawo chi? Inzwi rakabva kuvaprofita. Ndakati maprofita anomirirwa nechi? Negondobwe. Ndikati tichitarisawo murayiro, ndikati mirayiro inomirirwa nechi? Nenzombe kana kuti nemombe. Muri kutanzwa kapa? Tadaro izvi nhasi uno tinoda kutarisa nyaya yokuvandudzwa. Naizvozvo tinoda kutarisa panguva iya Jesu paakasarudza vatatu. Muri kuzvinzwa here? Vatatu zvinoreve chii? Kunatswa. Pari kubuda nhamba yechi? Ye3. Zvikanzi Jesu akazomika mushure mamazuva matatu akanga aita sei? Anatswa. Zvivi zvose zvaakafa akatakura pamuchinjikwa zvakanga zvaita sei? Zvabviswa paari. Zuva retatu. Number 3. Zvikanzi takaendawo pana chii? Pana Exodo 19 tinonzwa kunatswa kwevanhu vasati vasangana nani? naMwari. Mwari paakazoburukira pamusoro pemagomo, pamusoro pegomo Sinai, pamusoro pegomo rimwe chete. Iro rinonzi ani? Gomo raMwari. Akapa vanhu chii? Mirayiro yake. Ndizvo zvatiri kuda kutarisa nhasi vanhu wee. Saka naizvozvo tichatarisa pamusoro pekuvandudzwa kwaIshe wedu Jesu Kristu. Zvaakakwira pai? Pagomo. Achindosangana nani? naMwari. Ane vangani? Vatatu. Anani? Peter naJohane naJakobho mukoma waJohane. Amen. Amen. Tichatanga kuverenga. Mateo 17 tichitangira pavhesi 1 kusvikira patinoperera kusvika pavhesi tongoti 9. Zvikanzi mushure memazuva matanhatu Jesu akatora Petro naJakobho naJohane munun'una waJakobho akakwira navo mugomo refu vari voga. Ipapo akashanduka pamberi pavo, chiso chake chakapenya sezuva uye nguo dzake dzikachena sechiedza. Pakarepo Mozisi naEriya vakangoerekana voonekwa vamire vachitaura naJesu. Petro akati kuna Jesu, Ishe, zvakatinakira kuva pano. Kana muchida ndingavaka matumba matatu, rimwe renyu, rimwe raMozisi nerimwe raEriya. Achiri kutaura kudaro, gore raipenya rakabva ravakwidibira, uye inzwi rikabuda mugore richiti, uyu ndiye mwanakomana wangu wandinodisa, anondifadza, munzwei. Amen. Vadzidzi vakati vanzwa izwi, vakawira pasi nezviso zvavo vachitya kwazvo. Asi Jesu akauya akavabata akati, mukai, musatya. Pavakasimudza misoro vachitarisa, vakazongoona Jesu ava oga. Pavakanga vava kuburuka kubva mugomo, Jesu akavarayira achiti, musamboudza ani zvake zvamaona izvi kusvikira mwanakomana womunhu amutswa kubva kuvakafa. Amen. Amen. Saka isusu Jesu akamutswa kubva kuvakafa kwapera mazuva mangani? Matatu. Asi chinzwai zvinotaurwa pavhesi 1. Vakakomborerwa vanobata mai
masabata aMwari. Zvikanzi mushure memazuva matanhatu Jesu akatora Petro naJakobho naJohani munun'una waJakobho akakwira navo mugomo refu vari voga. Amen. Zvinhu zvitatu zviya zvatinotaura kuti tinoda pakunamata ndo zviri kunzi Jesu akatora. Murayiro wani waMozisi, uri murayiro wakaitwa nani? naMozisi, waakapa kuvana vaIsraeri. Ndo zvinoripizendwa nekagwayana. Asi rangarira kuti Jesu igwayanawo pachake. Naizvozvo Jesu igwayana rinoriplesa mamwe magwayana. Jesu igwayana rinoriplesa murayiro wakaitwa naMozisi, usingabve kupi? Kudenga, asi wakarerekera kune zvinhu zvedenga. Muri kupanzwa? Jesu, kana tichitarisawo Johani 4, zvinotaura kuti Jesu ndiye wakauya kuzotsanangura zvose kuti tiite sei? Tinzwisise. Naizvozvo hapana chatinoita tisina Jesu. Ndosaka muri kuona tiri kuti takamboenda kuna Levitical 19 verse 1 to 8 tikataura pamusoro pemipiro, pekukosha kwemipiro mitatu iya. Nhasi uno tadzoka tava panani? Pana Jesu. Naizvozvo we are trying to decant, tikuedza kuda kudurura kuti zvine relationship ipi, zvine ukama hupi pakati paLevitical 19 nezvatiri kuwana pano. Muri kupaona? Imi munoenda kumuchechi mumasabata anti munonamata pazuva renomwe. Naizvozvo zviri kunzi mushure mamazuva matanhatu pane chikonzero chiri kuitirwa izvozvo, nekuti vangadai vangoti nemusi wechinomwe. Zvikanzi asi mushure mamazuva matanhatu okuita sei? Okushanda. Zvikanzi wakakwira gomo richimirire murau waMwari. Mukupanzwa? Kana tichiti gomo isusu raMwari, tinoreva kuti kune zvinhu zvaMwari, kune shoko rake, kune mirayiro yake, kune zvigaro zvake zvoushe. Muri kupanzwa? Naizvozvo kana titi tiri kukwira gomo, hatisi kukwira gomo chairo kana kukwira Mount Everest. Hazvibatsire izvozvo. Hapana chaunowana kuna Mwari nokukwira Mount Everest kana Mount Kilimanjaro. Unofanirwa kukwira gomo reshoko raMwari. Atikamuziva kuti gomo racho riri kufamba sei? Gwayana, mirayiro yakaitwa navanhu. Mofungisisa pamusoro pazvo? Monzwa kuti zviri kuenderana navaprofita here? Monzwa kuti zviri kuenderana nemirayiro yaMwari? Nekuti dzimwe nguva mungatadze kunzwa vaprofita zvakanaka mukarashika pamurayiro yaMwari. Ndosaka zvinhu zvose zvichirifewa kune mirayiro. Kana tava pamurayiro waMwari, tati gedye nokuda kwaMwari, takwira gomo, tava pamusoro pegomo refu. Muri kupanzwa? Hongu dzimwe nguva tingatadze kunzwa Ishe wedu Jesu Kristu, nokuti ndizvo zvinoitwa mukereke zhinji. Munoziva kuti kereke inomirirwa nomukadzi anti? Inomirirwa nemukadzi. Asi mukadzi watiri kutsvaga mutsvene. Kereke dzedu idzi hadzina vakadzi vatsvene. Mukadzi mumwe chete ndiye mhandara inodikanwa naye mudzimai waIshe wedu Jesu Kristu. Kereke iyoya haisati yavapo pasi pano, inoitwa chete naiye pakudzoka kwake. Isu tichiri mukereke dzedu, nekuti hadzisi paumwari, hadzisi pautsvene. Ikereke dzakaitwawo navanhu dzichitodza inzwi raIshe wedu Jesu Kristu mukusanzwisisa kwedu nokunzwisisa kwedu. Muri kuzviona kacho? Jesu Kristu ndiye gwayana rakariplese mamwe makwayana ose amuri aya. Makwayana akaita sehurumende dzenyu, sevatongi venyu, semakings enyu apasi pano. Zvikanzi haana murayo wakanaka waanotipa makwayana ose aya. Madzimambo enyu navatongi venyu nemahurumende dzenyu hadzina murayiro yakanyatsoti kwesere yakanaka yadzinotipa. Jesu ndiye ane murayiro mutsvene woga unodikanwa kunani? Kuna Baba. Ndosaka zvanzi mushoko raMwari
ndiye anodiwa naBaba, uyezve timuteerere. Anti okay, saka zvinhu zvitatu izvi pamuri kuona vanhu vatatu zvinongomirira murayiro navaprofita naishe wedu Jesu Kristu. Mombe, magotora nemagondobwe. Gondobwe ndiro rinonyatsomirira muprofita, gotora rinomirira mambo vakuru, koti gwayana zvisine kuti isheshe here kana kuti irume rinomirira imimi njekelele. Asi zvakunzi Jesu, pane chikonzero chazvakaitirwa izvozvo. Zvikanzi ipapo akashanduka pamberi pavo, chiso chake chakapenya sezuva, uye nguo dzake dzikachena sechiedza. Amen. Iri shoko rekuti kupenya sezuva uyezve hanzu dzake dzikachena sechiedza ishoko rakauya navaprofita. Chii chari kutizivisa kuti uyu zvokwadi ndiye mwanakomana waMwari? Hakuna kumboita vanakomana vaMwari here before? Vakagara variko, ana Jeremia, ana Isaiah, vaprofita vose makanzwa vainzi vanakomana vaMwari kana kuti mwanakomana womunhu. Mukuzinzwa? Tose isu tiri vanakomana vaMwari. Asi uyu ndiye akaita sei? Anopenyawo, ndiye chaiye anoziva zvinoda Baba, ndiye akasarudzwa, ndiye mukuru wedu, akashanduka. Iyo yamunoti transfiguration ya kana transfiguration, amen, kuti munoti chiipapo. Akwira gomo. Naizvozvo kana muchinamata nemirayiro navaprofita neshoko rakabva kuna Ishe wedu Jesu Kristu, munokwira gomo iroro, muchapenya. Zvikanzi muchava nokururama, ndo hanzu dzinopenya kaidzi. Zvikanzi akashanduka akapenya sechiedza. Muchava nechiedzawo mamuri, muchazadzwa nekururama. Kana masvika ipapo mava vatsvene. Nhasi hatisi kuparidza, tingodzidzisana chetu. Pakarepo Mozisi naEriya vakangoerekana voonekwa vamire vachitaura naJesu. Amen. Zviri kupa utsvene nekuita sei? Nokururama. Chii? NdiMozisi nani naEriya. Eriya ndiye anorumirira vaprofita vose. Saka zvinotipa utsvene nezvokuteerera vaprofita nani naMozisi, tichitsvaga kuda kwaMwari. Zvino kuda kwaMwari tinokuziviswa sei? Naishe wedu Jesu Kristu, ndiye anyatsotibuditsira pachena kuti Mwari anoda chakati chakati chakati. Naizvozvo munofanira kufamba panzira iyi, muchifamba so. Muri kuzvizwa? Hatingarashi Ishe Jesu Kristu, nekuti takabvisa Ishe wedu Jesu Kristu, takatora nyangwe navadzidzi vake vanonzi vanani variko kuseri, vose vadzidzi 12 nyangwe naPauro, tinokwanisa kurashika takatadza kuziva kwatiri kuda kuenda. Vakanga vari vanhu vaitaurawo pamusoro pekutaura nomweya, vaitaurawo nohuvanhu hwavo. Asi Ishe wedu Jesu Kristu aitidzidzisa nohumweya hwake. Mozisi unomirira murayiro, Eriya unomirira vaprofita. Zvikangoerekana zvava naJesu Kristu, utatu huya hwazicha sei? Hwazadziswa. Imi mune humwe utatu hwamunokudza handi? Jesu Ishe mweya mutsvene, ayo kuna Jesu Kristu mwanakomana waMwari, kuna Mwari samasimba Baba, kuna Ishe mweya mutsvene handi? Zvikanzi izvo zvinhu zvitatu izvi ndozve vatatu mumwe kana muchitaura muri mahwisiri. Asi kumwe kwose makereke ese anorekognisa zvinhu izvo zvokuti zvinoexista. Ava ndo vanozongoti Mwari vatatu mumwe. Zvinokwanisa kunge zvakabvawo pano patiri kuverenga apa, nokuti zvinhu zvakasangana pamwe chete. Murayiro navaprofita zvakapuhwa naMwari, Jesu aripo. Saka utsvene hwazara, kururama kwazara. Vaitaura naJesu. Izvi zvekuti vaitaura hazvina basa, asi pabva utsvene ndipapa pamuri kuona apa. Petro akati kuna Jesu, Ishe zvakatinakira kuva pano, kana muchida ndingavaka matumba 3
rimwe renyu, rimwe raMozisi nerimwe raEriya. Amen. Matumba aya ndokwakunamata kwenyu. Muri kuvanzwa? Imi mane mabwiro ari separate. Rimwe rani raMozisi, rimwe raEriya, rimwe raIshe wedu Jesu Kristu. Zvinowanikwa chii? Mubwiro bumwe. Anti bwiro bumwe ndo Bible. Pane Old Testament, pane chi? Pane New Testament. Pane murayiro, pana chi? Pana vaprofitawo. Zvinhu zviri kupatsanurwa kunzi zvinhu zvitatu zviri pachinhu chimwe chete. Dumba rani? raIshe wedu Jesu Kristu. Dumba raEriya ndo vaprofita. Dumba raMozisi ndo murawo. Imi mungazoda kuwedzera, asi musawedzera kupfuura izvi zvitatu izvo. Naizvozvo kana muchinamata mangwanani namadekwana, muchipa mupiro wenyu wamangwanani kana wamadekwana, rangarirai zvinhu izvo zvitatu. Zvinoti dzimwe nguva ungatanga nechi? Nemurayiro, ugonamatawo pamusoro peinzwi rinobva kuya? Kuvaprofita. Ugozonamatawo nenzwi rinobva kunani? Kuna Ishe wedu Jesu Kristu. Zvinenge zvazadziswa zvakangofanana nechi? Nemupiro wenzombe, nechi? Nezveupfu nechinodururwa. Zvingori zvitatu, zvinongofamba zvingori zvitatu, so zvingori pamwe chete. Chinzwa manzwi zvinotaurwa pavhesi 5. Zvikanzi Petro achiri kutaura kudaro, achiri kutaura pamusoro pematumba aida kuvaka, zvikanzi zvakanaka sei kuti tive pano naPetro, kuti zvakanaka sei kunge tine zvinhu izvi panguva yose yatinonyengetera, nguva yose yatinoverenga magwaro, nguva yose nyange yatinorumbidza Mwari. Zvakanaka sei kuva nezvinhu zvitatu izvi? Zvinoti murawo, vaprofita naIshe wedu Jesu Kristu. Zvikanzi asi inzwi rakanzwika richibva kudenga. Achiri kutaura kudaro, gore raipenya rakabva ravakwidibira, uye inzwi rikabuda mugore richiti, gore zvarakwidibira raisa chi? Vatatu vayo pachinzvimbo chimwe chete. Muri kuzvinzwa? Saka chinzwa kunzi mwanakomana waMwari. Zvikanzi uyu ndiye mwanakomana wangu wandinodisa, anondifadza, munzwei. Zvinhu zvitatu izvozvo, murawu, vaprofita naIshe wedu Jesu Kristu, ndizvo zvinofadza ani? Baba. Asi ndinzwei, handisi kuramba kuti mungaende kumagwaro mukanamata nawo, magwaro enhoroondo mukanamata nawo. Handisi kuramba kuti mungaende kumapisarema mukanamata nawo. Handisi kuramba kuti mungaende kutsamba vadzidzi vaIshe Jesu Kristu mukanamata navo. Muri kuzvinzwa? Nhoroondo, mapisarema nohumwe hungwaru huripo ndihwo hwechinomwe. Vamwe vanhu vanoseparata vachiti madzibaba ari kwavo ega, but madzibaba inini kwandiri ndinongoasanganisa nenhoroondo yani yavaIsraeri. Madzibaba Jakobho, madzibaba Isaka, madzibaba Abrahama, ndinongoasanganisa nechi? Nenhoroondo yaIsraeri. Nyange zvedu chizoziva kuti mushure menguva Jakobho watokura, ndo pakazotanga kuita sei? Vana vake vatozvarwa, ndo pakazotanga kuvapo chi? Israeri. Vamwe vanoti ndicho chenomwe ichocho icho. Kubva pabudira imwe nhambo iri important inonzi 7. Zvinhu zvekunamata nazvo, zvekuti vamwe pamunonamata ne333 papa tichitevedzera zvinhu izvo, vamwe vanonamata ne7. Kana vamwe vachiti vari kupinda panguva yekunamata, vanovhura magwaro vachienda pane zvinhu zvinomwe izvozvo izvo, vachitarisa vachiverenga nokunamata. Namba yakanaka. Asi izvi zvinoita kuti tivandudzwe, ndizvo zvakakwana, zvitsvene, nokuti zvimwe zvose zvinotoredzera pane chi? Pane zvinhu izvi. Asi zvinhu zvose zvinotoredzera pamurawo. Zvikanzi zvitatu izvi chinhu chimwe chete, bwiro bumwe. Zvinhu zvimwe chete, bwiro bumwe, ndiro Bhaibheri. Vadzidzi vakati vanzwa izvi vakawira pasi nezviso zvavo vachitya kwazvo.
Asi Jesu akauya akavabata akati, mukai musatya. Pavakasimudza misoro vachitarisa, vakazongoona Jesu ava oga. Amen. Amen. Naizvozvo zviri kunzi mwanakomana, zvinhu zvitatu zviya zvakazadzikiswa munani? Muna Jesu Kristu. Handi ndiye watinoteerera, ndiye mufananidzo wezvinhu zvinodikanwa nani? naMwari. Ko ava havana kukudzwa here vadzidza? Vakakudzwawo. Vari vatatu kudai vakakudzwa. Handi vakanga vasumudzirwa nani? naMwari. Zvikanzi makaramba makabatira pana Jesu Kristu, makaramba makabatira pane zvinhu zvipi? Murayiro navaprofita naIshe wedu Jesu Kristu. Munenge maita sei? Manditeerera. Zvikanzi Jesu akauya kwavari akavabata, zvikanzi mukai musatya. Zvikanzi vakangoona panani? Pana Jesu oga. Ndiye nzira yedu yokupinda kudenga. Uyai tipedzisire ipapo nhasi uno. Ndinovimba kuti manzwa, mateerera, uyezve izvi zvichakubatsirai pakunamata kwenyu. Tichitangira pananiko? Pana Levitical 19. Asi musingakanganwa kuti takatanga kutsanangura pamusoro pezvinhu izvi kubva pana Numeri 28. Ndipo patakatanga kutangura pamusoro pezvinhu zvitatu zviya. Makaenda pamitambo iya inoti mitambo yekuti chii? Mupiro yapazuva, mupiro yapamwedzi, nemimwe mipiro yakazongotaurwa zvana Paseka chichi. Munonzwa zvinhu zvitatu zvichingobuda: kupirwa kwei? Kwechipfuwo, kupirwa kwei? Kwezvehupfu, kupirwa kwei? Kwechinodururwa. Ndipo patakatanga kutaura paya. Tikazopindawo panani Levitical 19. Tikatsanangura zvinoreva Levitical 19 yandakupai paya kuti ndakaparidza pamusoro paya. Tikazoenda panani patiri nhasi apo, patiri kutaura pamusoro pokuvandudzwa kunodikanwa kunzi tinge takakwana munani? Muna Ishe wedu Jesu Kristu. Ndokunge tichinamata tine zvinhu zvitatu izvi. Hazvingatirasise. Tinotoramba tichivandudzwa ndisu nokutenda kwedu kuchiwedzerwa nokuvakwa muna Ishe wedu Jesu Kristu. Nekuti kana tichizviti kereke, hatisati tava kereke inodikanwa. Asi kana tichizvida, tichazova pati yekereke inodikanwa, kuti tichava imba yomweya mutsvene waMwari. Hamusati masvika ikoko kusvikira Ishe wedu Jesu Kristu auya. Hama vadiwa, naiwo mashoko ndinoti kudzidzisa kwanhasi kwaperera pano. Munamato, ngatinyengeterei. Mwari, tinotenda neshoko iri ramatipa. Zvotopinda musabata renyu, Jehovha Mwari wangu, ivai nesu, mutiropafadze, mutipe rugare, mutiitire nengoni dzenyu. Asi Mwari, ndimi makatidzidzisa Jehovha kuti tikunamatei. Zvikanzi pamunorangarira masabata angu, muve nerugare, muve neutsvene, muve nenyasha, nengoni, netsitsi. Zvikanzi mupfekedze wakashama, munyaradze anochema, mupewo usina zvokudya, une nzara zvokudya. Mwari wangu, tine chigumbu chiri pamwoyo, imi hamudi zvigumbu. Tine kutambudzika kwatinouya nako nhasi uno pamusoro pedzihondo dzizere mukati menyika yenyu. Mwari wangu, toda kuisawo vanhu vekuPalestine kwamuri. Tinoda kuisawo vanhu vekuIsraeri kwamuri. Nehondo iri munzvimbo iyoyo, vanhu vanongochema munyika yenyu yamakazvisarudzira. Toda kuisawo vanhu veUkraine kwamuri. Toda kuisawo vanhu veRussia kwamuri. Nehondo dziri munyika idzodzo, Mwari wangu, vanyaradzei, pedzai madambudziko avo. Toda kuisawo vanhu vari muHaiti, Jehovha Mwari wangu, kwamuri. Nedambudziko ravo rokushayiwa utongi hwakanaka, nokuuya kwavanhu vanoda kuteura ropa, nokushayiwa kubatana,
nokugara zvakanaka. Mwari tinovaisa mumaoko yenyu, vanzwirei nyasha, imi ndimi munopedza dambudziko ravo. Tinoisawo vanhu vari kunana Congo, kuna Eastern Congo kunyanya, nedambudziko rakavawira rekuti hondo hadziperi. Imi ndimi munoziva zvinokonzera hondo idzi nokutambudzika nokufa kwavanhu kwose. Tinovaisa mumaoko enyu, imi chete ndimi munokwanisa kupedza dambudziko iri. Tinoisawo vanhu vari muMozambique, Jehovha Mwari wangu, nezviri kuitikamo, nyonga iri kuitikamo, nokuurayana kurimo, nouroyi hurimo, nohuipi hurimo. Jehovha Mwari wangu, tinovaisa mumaoko enyu. Imi pindirai, mupedze hondo, mupedze zvakaipa zvatekeshera panyika ino. Tinoisawo nyika yokwedu, Jehovha Mwari wangu, nyika yeZimbabwe. Zvinhu zvisina mature ndozvokudzwa, nekuti vanhu vasina maturo ndo vari kukudzwa. Uroyi hwawandisa, usatani hwawandisa. Hama dzangu, tisarai zvakanaka. Mwari ave nemi pasabata renyu dzvene. Musakanganwe mangwana chetauro pamusoro penhamba 10, nhamba ye10, tichirerekera pane chirongwa chiya chatakamboita chemuranda waAbhurahama. Amen. Naizvozvo ndinoti Mwari ngaakuropafadzei, akuchengetei. Mwari ngaaite kuti chiso chake chivhenekere pamuri, akuitirei nyasha. Mwari ngaasimudzire uso hwake kwamuri, agokupai rugare. Sarai zvakanaka, imi vanhu vaMwari, ngaakuropafadzei. Amen. Mutiropafadze Mwari, endai nesu kudzimba, tichifunga dama renyu, tichirangarira. Tinyaradze Yesu tose, simbisai moyo yedu, kana tosvika kudenga tichakurumbidzai. Kana tosvika kudenga tichakurumbidzai. Amen.